pamusoro ndauyo nenyaya yecase number 103/26 103 iri on item 5 iri nhau yakamhan'aro naMemory Chigayo pamwe chete akabatana naEmerson Wandi achimhan'arira Moffat Decaron. Iri nhau yeLaura Damage claim uye nekushaya midziyo property sharing. Ndiyo nhau yandaya nayo kudai. Ndichakumbirawo vamhan'ari wasumudza maoko enyu erudyi Emerson Wandi Mukate village. Ndichakumbirawo vamhan'ari musumudze maoko enyu erudyi motedzera zvandava kutaura mashure. Pandichati Emerson Wandi Memory Chigayo utaura zita rako. Ini Emerson Wandi. Inini Emerson Wandi. Memory unotaura zita rako. Ini Memory Chigayo. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Memory hausi kutaura. Wakanyara ndokumbira kuti simudza ruoko rorudyi utedzere Memory zvandataura. Ini Memory Chigayo. Ini Memory Chigayo. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisemaoko basi. Tochiuya kuna Moffat Decaron. Simudza ruoko rorudyi kutedzera zvandava kutaura mashure. Ini Moffat Decaron. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisemaoko basi. Ndochiuya kuvamhan'ari. Ndakumbira kuti muzivisewo dai muchidimbu makagara pasi chasakisa kuti mumhan'arire Decaron, Emerson Wandi kana Memory Chigayo. Wakagara izwi rakasunukira. Pamusoro echangana. Nhau yakandiudza kuno ndini ndakauya kuzomhan'arira nyaya yangu. Ndichimhan'arira Moffat Decaron. Yanga iri nyaya yekuti angandiro mushure mekungandirowandisa dzechirwere chepabonde pandakaripota kumapurisa vandidzinga kumbadhera chona ravakandiro. Saka vakazopiwawo mutongo wavo, ndakazovatorera protection order. Ndavatorera protection order patakauya tiri mukotu musi wa14 April. Ndopatakatongwa nyaya yedu nekuti ndaida kuti tishiyane zvinhu zvedu nezvakanaka. Saka ivo vakabva vabvunzwa kuti paprotection order yako pane chauri kupokana nacho here. Saka ivo vakabva vati ndiri kupokana nepanhau yeproperty nekuti pane zvimwe zvavakandiona ndinazvo. Ndopavakabva vabvunzwa kuti zvipi zvacho. Saka pane zvaitaura zvachona ndezvatakaita tiri pamwe chete, zvatakashanda tiri pamwe chete. Saka vakabva vanoti tiri kupokana panyaya yekusheyana property. Ndopavakabva vati nyaya yenyu inoda chikwamama. Saka ndopatakabva tazouya kuno, takangoti tichibuda imomo musi wa14 takabva tatouya mudhore muno tichiripota nyaya yacho nekuti tikwanise kusheyana zvinhu izvo. Ndokumbira kuti uzivisewo dai kuti Moffat Decaron chichenyu. Murume wangu. Murume wenyu. Makaroorwa rini? Yanga iri 2015. 2015. Mune vana vangani? Tine vana 2, tatine vana 3 hedu, wana akazomboshaika asi pari zvino tine 2.
Mukuru akura sei? Ane 10 years. Pamudiki? Ane gore 7. Kwase muri kutaura nhau yekusheya midziyo inhau sei mati muri kusheya midziyo nemurume wenyu? Chiri kuita kuti tisheya nemidziyo inyaya yekuti paakandirowa handiti hongu kumashure zvaizoitika zvekumborohwa asi kuti pandakazoripota nyaya yangu inyaya yekuti angandirowa mushure mekunge andisadza chirwere chepabonde iye akaramba kunorapwa kuchipatara ndopaakatanga kundimanikidza kuda kuti ndirare naye saka ndo zvakasvika kundirovera izvozvo achindidzinga saka paakandirowa akabva atondidzinga akati handichada kukuona ubva waenda kumba kwenyu ndopandakabva ndaenda noripota kumapurisa because akandirowa zvekundikuwadza. Kumbira kuti tiite machirembo mati murume wenyu kubva tati muri kusheya makuti muda kusheya midziyo nemurume wenyu kusheya midziyo pakuti makarambana here? Alright, kusheyana kwatiri kuita midziyo yedu inhau yekuti ivo ndo vakatondiramba vakandirowa vakandidzinga uchibva watondiramba ukati handichada kukuona saka ndo mabviri andakaita mushure mekunge vandirowa ende hakusi kugara vanongondirowa saka ndakabva ndatongosundurukawo sekureva kwangu aita saka payangu nhau yekuti tisheya nemidziyo because ivo vakatondiramba kare nekutondidzinga kwavakatondiita vachiti handichada kukuona saka ini ndakabva ndangoti ke ndingogara ndabva sezvo wanga wagara uchingondirova nepakufuta wanga watondirowa saka wakangondidzinga ndichibva ndabva nekundidzinga kwavakaita saka ndakatoona kuti hazvichaite kuti ndirambe ndichigara nawo nekuti ivo wanga watondidzinga vachitoti havachada kundiona saka nhau iri kungori pakuti tisheya nechizvinhu zvakanaka. Kozverora dhameji zvakatsanangurika kurora havana kutomborora kugarisana kwataita ikoko wakangobvisa tsvakirei kuno nemasungiro embudzi 2 nenhakirikuno tsvakirei kuno wakabvisa iri 60 ndo yavakabvisa. Emerson wandindiani? Ndi baba wangu. Ndi baba? Chanai chimboda kuti muzise dare kuti hachiri murume wenyu kana kuti makaramba? Ndanzwa muchiti murume wenyu. Ndandiri kungotaura kuti pakuti pakuunza kwandakaita nyaya kuno pari zvino hatisiri tese takatosiyana nenhau iyo yokuti vanga vandidzinga. Saka muri kugara kupi? Ndiri kugara kumba kwavabereki vangu. Maka kuzosiyana kwamakaita pamuri kuti makadzingwa makarambwa ndirini? Wangori musi wa20 March. 20 March. Ndo pamasiyana gore rimwe. Tiri gore rimwe. Mufati. Shoko. Hanzi kunomuziva here Memory Chikani? Mudzimai wako ari kuti makamuramba mukamurova mukamudzinga patakabvakana usiku koti patakaenza swanyaya iye akabvunza takati ndiri kuda kudzokera kumberi ama iye ndopa akatondiramba kwese kumashure kuti aiki even kana tikaenda kusiku koti mapepasi akatondiramba iye ndi akatondiramba tikazopinda futi mukati tiende munombonogati akashidzwa ndichirikuba akashidzwa takagara pasi mama muchiri kuda zvembere murume wenyu akabuda kujeri muchadzokera kumberi udaenzadiramba ndichiri kujeri nemusiku koti akaramba zvese akati ini chandiri kudada kusheya zvinhu soko ndakati aini chalenje ngiripa kuti zvaizvozvaipati yada kuti tisheyane ini zvinhu ryakasvika ndii endakasike kutanga kurapana anoenda achidzoka samaitira kamaiti ndikori apa wandoziva andoenda achidzoka wanotomutora pamwe pacho andosvika kuti kumba kwari pasina munhu andosvika kurongedza zvinhu ndikuba ndozosvika kutotora zvinhu ndozosvika zvino watakura nevana kuti unotora vana kuchikoro. Mufati unogara kupi? Pamungati. Pamungati. Pamusha penyu kana makateka? Pamusha penyu pakati. Ndo pamakakurira? Ndo pane vabereki venyu? Netsidza renyu? Tsidza rangu riri kushanda. Hapana nevabereki nefamily. Uyu mudzimai wenyu wekutanga kana kuti makamboita mudzimai? Ndokutotanga. Ndokutotanga. Padani kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasununguka ngemukakuti.
pamusoro wemambo pane nyaya ndoda kubvunza musikana, nyaya dzinoitwa madecision making nekuti maemotions anenge akakwira, munhu wakagumbuka wongodecida kuti ndakuda kudai. Zvinhu zvinoda kugarwa pasi uchiona kuti ndiri kuitei, ndoda kuzoita sei. Makafunga kusvika pekupedzisira mukatoti nomwe achatori baba. Ndingangoti muchidini ndisingade kuti nditenderere zvangu. Hakusi kwekutanga kunenzera baba. Pamwe pacho wakada kutombondibaya nebanga. Ndichitombodzokera kumba kwedu nenhau iyoyo yekundirowa. Apa nyaya yandakazobvunza iyi inyaya yekuti yakazoita kunge yekutanga. But kumashure uko kune nyaya dzavaitoita. Ende pawakandirowa pacho havana kundirowa zvekuti vaindirowa. Teerera mubvunzo wopindura mubvunzo. Handitika dzimwe nguva tinotenderera tichida kupa nyaya uremu tisingapindure zvinenge zvabvunzwa. Mubvunzo wabvunzwa hanzi dzimwe nguva tinopa decision nekutsamwa. Handiti hausi kupa decision nekuda kwekuti wakatsamwa here, wozoti gare gare, wozoti ndakaitei. Wadii kuzvipa nguva yekuti umbogara kunyatsofunga kuti ndo zvandashingirira, ndo zvandada here izvi. Ndingangoti panyaya iripo baba vanhu vavandiramba sekutsanangura kwandaita. Mubvunzo wakanangana newe. Because nyaya nyuka iwewe kuti baba vanhu vakandiramba, iye ari kuti iwewe ndo wakandiramba. Apa wakutongorasirirawo nyaya inini nekuti dai kuri kunzi wanga wasina kundiramba dai panapa ndiri kuitei kana kunoripota kwandakaita nyaya iyi vandirowa vandidzinga vachiti handisi kuda kutomboona pano dai ndakanoripoti here nyaya izvezvi nyaya yavo wakatopiwa mutongo wavo wakapiwa community service 9 months dai kuri kunzi ndakauya here kunotomboti dai wanga wasina kundidzinga kana kundiramba. Aiwaka iwewe harisi basa rako rekuti ubvunze mambo mubvunzo. Mubvunzo wanzi pfungwa dzako dzakanyatsodzikama dziri panzvimbo here kuti mangwana hauzoti ndakamhanya kufunga ndakatsamwa. Wazvibvunza kaviri kaviri here, wanyatsodzikamisa pfungwa dzako here kusvika upasise kuti zvechokwadi murume handichada, nekuti murume ari kuti iwo ndo wakandiramba, handakuramba murume ari kuti mudzimai ndo wangu. Apa wakuda kundirasira zvona. Aiwa, hausi kupindura mubvunzo. Ari kukurasira ndianapo? Ari kukurasira ndianapo? Kwete chii? Ndakanyatsofunga pfungwa dzangu dziri pamwe chete. Ndo zvitoripo pane zvakaita. Kufunga kuti sekundiramba kwakandiita handingati kutsamwa. Wanzwa murume wako achitaura achiti mudzimai wako handa kumuramba? Ndokutaura kwavari kuita. Izvozvo zvakuudza kuti kudii? Zvakondiudza kuti ivo vakandiramba asi kuti vakuchinja. Dari wamunzwa here achiti handina kuramba mukadzi? Ndavanzwa. Izvozvo zvinokuudza kuti kudii izvozvo? Zvinokuudza kuti kudii izvozvo? Zvinondiudza kuti ivo vari kuratidza kuti vachiri kuda nezvekugara. Wakapiwa chichora zotoramba, wakapiwa gubhuro here, wakanosiwa mushango wenyu here, unza ndichakura chidzokera. Gubhuro racho havasati vandipa. Gubhuro ndokuramba ndisaka havana kuramba. Wana baba, mwana wenyu akarambwa here? Pamusoro ini chandikuona zvangu ini ndakamboitonga nyaya yangu ndakatomboenda ini pandakasvika kumba kwa challenge yandakasvika ndichivagadzirisa muvasha wangu yanga iri challenge yekuti ini ndandidi mwana anorowa. Ndakanatsotaura kuti kana imi maona zvichinetsa nemwana wangu dzosai mwana asi musave ndopandine challenge navo. Saka pavakazoripoterana ndakatoenda ikoko ndichida kuti tikwanise kuti tiyananisa uya anga asunga vati vabereki vacho vakaita attitude yekuti ini ndakatadza kuti tikwanise kuti tigare pasi tionesane kuti zvakamira sei. Ende inini pane iyi ndinomboedzosera pamwana wangu iye ndiane decision sokubvunza kwamuri kuita kuti wanatsodecidha here kuti
murume uchiri kumuda kana kuti ai. Muri kunzwa zviri kuitika? Mudzimai nyaya payatanga pabvunzwa mubvunzo kaviri katatu kekunzi Mofati ndiani wako, shoko rekutanga zvanzi Mofati murume wangu. Mapanzwa? Munhukadzi kana achiti Mofati murume wangu, dai uyo akarambwa dai ati Mofati anga ari murume wangu wandakasiyana naye, but atangira pakuti Mofati murume wangu, rinova shoko rekuudza dare kuti vaviri havanodanana. Handiti ndobva azoti iye patakapinda mudare rekwamajistrate mushure menyaya yemhirizhonga yavakanga vaitana ikoko, ndobva akazotaurika nyaya yekugovana kwenhumbi. Ndobva vaita sekupokana mushure mekutaura mudziyo, uye achiti mudziyo yaari kutaura ndeyangu, akandowana ndinayo. Svikira magistrate vati nyaya yenyu yakuda kwamama. Mupanzwa? Zvoreva kuti pavakauya vachibva kumba vachiuya mudare papasina kurambana. Nyaya yekurambana yakazoda kunobuda vanhu vavo mamagistrate, zvichibva zvaenda pakunokurukura nyaya yemudziyo. Saka vanhu vakabva kumba kwavo vachiuya kudare vari murume nemukadzi vasina kurambana. Vave mukati medare ndopakuchiuya pfungwa yekuti ndakuda kutora mudziyo yangu murume hanchari. Then topatauya tagara pano dare, ndataura patatangira nyaya mudzimai achitaura achiti murume wangu. Toenda kumurume, murume ari kuti mudzimai wangu ndiri kumuda. Mudzimai acho ari kuti murume wangu. Obva adzoka obva ati ndiye akandiramba mudzimai futi. Saka hamusi kuona kuti hatina chokwadi chaicho chakachinonyatsogutsa. Nyaya yedu yakavhengana nekuti vanhu vanodanana dzimwe nguva vanonetsa kunzwisisa. Tinoti tagara pano dare toita chisungo pano, mangwana tovaona vavese. Chii chazoitika isusu tisitatowo mapenzi, hatichaigona ipapo. Ndosaka pabvunzwa mubvunzo wekuti wazvibvunza kaviri here, nekuti pane dzimwe nyaya dzekuti kana takurukura patabva hakuchadzokereka nyore. Kana takurukura taisa chisungo chekuti imba iyi haisisipo, kuti tizodzokera ikoko kwakunetsa. Ndosaka mubvunzo uyu wauya waari kutadza kunyatsopindura futi zvinogutsa. Nhasi uyo akasungwa akapiwa mutongo wecommunity service. Zvoreva kuti musungwani community service ichapera. Kana community service ichatangira papi, achadzoka achidi kudzoka pari zvinorugara mudzimai ari kumba kwabereki. Because kubva musiwo ari kureva kuti ndakamudzima wakabva iwe wakadzinga mudzimai zvechokwadi here? Kwete mambo, zvandiri kureva ndezvekuti ndosaka kuti kune mapepa zvakatoma ndopakatotanga ikurapa. Saka chii chakaita kuti mudzimai abude mumba? Kuisana kwatakaita zvekuti inini mudzimai wangu tofunga takaita kana chirwere chakutaura, tofunga takaita almost a month and a half tichisheya magumbezi yangu tiri pamubhedha mumwe yaipinda rake gumbezi indopinda rake. Ndipo ndakabvunza ose zvanzi mai wewe ndiri kunzwa chimudumbu mangu mukuri, tofunga iwe waita sei ONC. Ndipo ndati iwe ndakatombagwa tichienda kuchipatara kwacho ndinoenda kuchipatara paanoenda kuchipatara zvikabva anorapa, but paakanorapwa pacho ini zvaitaura zvaarikuina zvakachanda iwe. Ndipo ndakati one ndiri busy kuenda kubasa, ini kana ndaitawo free tichienda sei tichienda kuchipatara. Ndopakati inini tichisangana tese katichaita abva atosheya patotanga kurara kusipepe ndakurara bedroom kwangu. Akandipa kangoma ndakakutaura ikashure ane 10 years. Iye arora nekamusikana yakakutaura kanegore rekadaro kitchen injirara. Asi kandiwe baba vemumba kaiwewo paita dambudziko rekuti mumwe wako ari kuti zvandiri kunzwa izvi ndiri kunzwa sokunge ndabata chirwere. Handiti iwo sababa ndoona kuti ngatisumukei handitorapwa, mosimuka mese mobata chokwadi, moziva kuti pane chirwere here pakati penyu kana kuti hapana. Handiti kana marapwa mobva maziva kuti mese mapora. Iwo wakati enda unorapwa iwewo
iye usimuka uenda unorapa iwe wobva wasara kumashure anogutsikana here uyu kuti iwewe hauna chirwere zvorova uyu acharamba aine mubvunzo wekuti inini ndarapwa kwomumwe wangu pacharamba paine bongozozo ani pacharamba paine bongozozo zvorova kuti iwo ndowaifanira kusimuka kuti mai mwana hatibata nemaoko handei muenda mese maenda mese chinhu chekutanga chazvaratidza rudo handiti uyezve charatidza kuti iwe une hanya nemumwe wako kunyange iwe uchiti iwe ndouri kurwadziwa ina ndachikurwadza asi waratidza hanya zvorova kunyange mukazokurukura mangwana zvamunokurukura munogona kuwirirana handiti nyaya yamakaendera yawakapiwa community service engeri nyaya yechi saka wadzidzei nhasi unewe waenda ukabatwa nemhosva yekurova mukadzi chikonzero chaita kuti urwise mukadzi chanchiri cheiwo apa inyaya yekutoti kusiva reka patatatoita imbeundo kwandakatomutaura kuti aona apa zvakamboitika kuti akusutanga zvakamboiti atorwa kuti akanoita umusigo ari kumba wangu ndopaakadzoka akasangana nechirwere chochechepa atanorapwa tisisasanikepo zvino apa inini ndakamutaura iwe uchirwere chawakutaura iwe uri pana inini uri pana ubenzi wangu ndewe kuti ndakutsvagire chirwere ndashayire iwe uri pana inini zvauri kunzo zvauri kureva ina handizvikwanira asi kuzvino ndopaakati alright imi kana muchidaro munoti basa iro ndiende kuchipatara ndarano hapana chakaigona ini ndanyengorwa kuti ndichikumbira kuti ndichati unosenza kupiwo kusenza kwaideni kuti kwaideni kumboroyo wakaroora here akuroora ndakangobvisa zvangu zvinotanga kubviswa ndizikana zvii zvawakabvisa izvo akabvisa mbudzi nemari tsvagirai kuno nembudzi dzamainababa pane mbudzi yamainababa wanga wachadwa nani zvinhu izvozvo ndivakanga vachitaura vaitaura vari papa aiwa bhozi inini ndaibvunza mudzimai wangu kuti kwenyu kudzinza kwenyu munoita zvokuita sei ndaimutsanangura kana wanditora saizvo mudzimai ndiye anokutsanangura zvoitwa kudzinza kwavo ndaingobvunza kuda kuziva kuti zvinofamba anozvizira kupi ndibaba here kudzinza kwavo ipapo baba wacho ndatozotanga kuvazivawo maimai baba wake saka atezvara wako hawavazivi atezvara wangu chacho wakashaya ndibaba mene pamuine ndopandakatanga kuvazivawo maimai kana yanga asingatwazi ndiye mukadzi wangu ari yako kana anatiti wacho chaivo chaivo anga asingatwazi akatanga kutwaziva takugara tisi mukadzi wako mukadzi wangu yemini kwavari apa ndiana ndimama amai vemudzimai wangu wakambosimuka iwe uchienda mudare kwavo kuti unonoorora tosvika kuti magara una samutumi wako ndakatuma samutumi wangu iye mudzimai wangu ndakatenda nasamutumi wachitonoenda ikoko wakabvisa kwababa wacho mudzimai wako ndiye awakatumwa nasamutumi airoora ndiana samutumi kandiyo aiyo ndindairoora saka chakaita kuti iwe usaende chiya ndakatomanikana ndakabatikana wakamanikana woasi mudzimai unomuda so unomanikidzika kunomuroora aiwa kuti unomuroora zvangu pfuma chakanda kunobvisa kuma ndaingoenda ndiri zvanguichina samutumi asa hauna kuenda aiwa apa yange nditsvagirai kuno isozopachivanga kufana kuaive rini 2015 ndopawakaendesa tsvakarai kuno pakati bata pamwiri pefestival yangu iyo ati 2015 ndipo wakaendesa tsvakarai kuno pane 11 years muchigara mese handiti 11 years waendesa $60 tsvakarai kuno ndobva waendesa mbudzi dzemasungiro handiti ende handizivi kuti dzakatambirwa sei mbudzi dzemasungiro dzacho usina kuroora handiti pane makore 11 chete uchigara nemudzimai wako pane pawakazombounganidza pfuma here iwewe kuti ndauya ndoda kuroora mozova mambo regendauricho handina zvangu pandakambounganidza zvangu kumasiya anoziva kuti tachitounganidza ipapo kana kuzondisungisa vakaita mubvunzi rangani mari yanga ina aiwa haana kukusungisa akakusungisa chudzi haana kukusungisa mutemo ndo wakakusunga kutotaura kuti ndakandisungisa urikutotadza mutemo ndo wakakusunga mutemo wakakusungirei wakakusungira kurova mudzimai imhosva pamutemo uye haagadzire mutemo ndo wakasunga iweyo ende chakatoita kuti uite community service upiwe mutongo uyu haasi munhu mutemo wakanzwa
Saka usazoti nyakwasangana namajistrate murodobva kuti iwewe ndowakandisa kuti ndiende kujeri. Aiwa, mutemo ndowakakusunga. Uyai kuita basa chete. Handiti? Raive basa raaita. Mutemo ndowakasunga iwewe nekuda kwemusikanzwa wokurova mudzimai. Ende mutemo hauna kutadza. Wakaita basa rawo nemazvo. Nhasi taungana pano pauya nyaya yekutanga hauna kuroora. Nyaya yechipiri mudzimai wako ari kuti inini murume handichada kuda kuti tigovane nhumbi. Nyaya yekugovana nhumbi pane pawakamboenzwa paikakurukurika. Munhu maikatanga zvairevei paitaurwa nyaya yekugovana kwemudziyo kwauriyo? ndikutava takaenzwa mudziyo mudzimai vakabvunza kuti inodzokera kumba wako kune munhu makatipedza ndopa pakanzi saka pamafunga kuita sei kanzi ndotora protection order ndopa takataura kanzi pane mudziyo takatenga kuti ndikatenga saka protection order yakagrant yati protection order pane protection order iri pakapenya vakapiwa 5 years 5 years dzekuita inini kutora kwandakaita protection order nekundirova kwawaindiita nekuzosvika kuti dzingapandati sei wakapiwa 5 years dzavo dzekuti hawafani kundivhiringa bhozi iritori mhondi munhu mumwe muchimunhu nekuti wakatomboti iyo mwana iyo memory unopindura zvawapindura wabvunzwa iweuna mama vari kubvunza kuti yakagrounda miri protection order wongo sheti wonyara kuti usevana vanenge vasati vambopinda haumatari asi unongoti hongu mubvunzo naiwe mofati mudzimai wako chiri mudero mangweni kubvira nekubvira mudzimai wangu anobvira ndakamuramba yakubudisa shoko iro kubvira nekubvira abwera mune shungu dzekuda kutaura ndinadzo taura itinzwa inini kubvira pamarriage yevana kuitira kuiteni short kubvira pamarriage vachiroorana muna 2015 vakaroorana mwana aingodzoka akatadza kubata pamiri yakave mhosva akadyiswa zayo rainzi zvino wakasarerutsa ndokuti tizive kuti unozvara akaripiwa neamwene vake bva andifonera zvichiramba bva ati mama saka ndochidii bva ndati saka imboya kwe2 days tione kuti tingadiwo kuti ubate pamiri pacho apa papasina kana kubviswa chabviswa mwana akazodzoka agara takangoti izvi zvinoitwa namwari kana vasingakudi ngavakudzosa ndopandakaudzai vana babosho babosho vari kutora vakafa ava munenge nawo babosho munenge nawo babosho vanotozikana kana anatete vacho vanovaziva zvese zvazvo kutaurika tutoshe zvirikubva kucho saka ndopaakadi paakadzoka paabata pamiri pemwana wake wokutanga ndopakavaunza 60 years vataipa sekuru baba vake sekuru ava sekuru akaongorwa penyu sekuru baba wande vabva vatora mari yavo mari yakasvika vakwazonzi mama toda kuti pane iyei mukadzi wacho ndiye akatonifonera kwete zvokuti ndakanzizoni tine mbudzi dzatoda kuti toda kupai 6 years ekuti mutenge mbudzi 2 ndakati ndedzei zvakanzi ndetoda kuti tizoronga zvokuti mukadzi zvaasvitakura azouya uzosungirwa vandati zvazvive kwandiri vandaisa kukanda futi kwawande kuna sekuru wande pandavaudza vavati ayo mari iyoyo ngaive kwandiri vaudze vandavaudza mukuwasha kuti mari yenyu yangu kechikwavati tinotsvaga mbudzi but ichirevei ende muri kuti muda kusungira mukadzi wakaana uzombouya kana kuzonzi kwagadzirwa zvokunzi zvoda kusungirwa hatina mbovaona pangonzi pauya 60 years bvayangogara iri kuna sekuru wande bvayangogaro yakadaro bvayangorovera chimunzi ndiye 60 vangobhadharwa 60 yatsvakirei kuno 60 iyoyo zvapfuura pakaita kozheni yekuti tete vacho vaigara pamba ipapo vakarova ushu vachiti waregerere kuwacha hembe nekuti uyu akasokugara mumba maamwene vanga vasati vavaka zvikanzi waregera kuwacha hembe dzangu sendi kubasa bva arohwo ndokuchirikitwa zvekuti ukuvara bva afona mama ndarohwo ndopatakati saka zvochiitwa sei ndopaakati indatodzingwa ndanzibva pano nekuti wongo chidziregerere waswera pano asi hapana chongochiita
saka hembe pavanogara pamba pane pana amwene iri family pamba pavepo avakapowo pavo vana avakagoverwa unzivo mamungatemo payadhi 1 mamungati uyu antoni mimba yake 5 rooms dzavakazovaka nemurume wavo vari pamwe chete ari kuti akaona chiri chidzivo achivaka ari mukomana bva vazopedzisa vavese vavaka 5 rooms dzavo dzakatopera dzakusara mafloors saka bva vazobva akunogara kumba kwavo kumba kwekwe mazuva nhasi kuti chii pano memorati memori pataura iye pakutanga mamubvunza kuti chii chako bvati murumomo bva azotaura pechi2 kungoti munhu anenge semwana atanga kupinda mudare nhasi mwana uyu inini mambo ndakamutora 4 occasion zvavari kutotaura ndakatora 4 occasion ndeuya semubereki mwana vepanext ndo akatonzwa kurudzamira achida kubayiwa nebanga akake ndekekutanga arohwa natete kechi2 kezai akakuudzai here nawe kuti andichada murume ipapa aisati handisi kuda murume ndokara zvanhasi zvanhasi izvo zvakatotaura kuti nandichada kwete kuti handichada akati ndadzinga nekuti isusu hatitifonera aiwa musamhanye kuenda mberi kwangu ndati akakuudzai here kuti andichada murume ainini akanditaura achinditi murume andiramba akakutaurirai achiti murume andiramba ndadzingwa mirai musamhanye kuenda mberi kwangu maudzwa imi kuti murume andiramba makaratidzwei imi saamai zvamakaendesa kuna baba kuti baba mwana wenyu aramba isusu ndo zvatakagarawo pasi takatora murume wangu takaenda kumusha sekutaura kwakaita baba vatati isusu rege tiende zvevana vari vaira memori akauya kwamuaiwa musandiendere kumberi ndati memori akauya kwamuri achiti ndarambwa nemurume handiti ndizvozvo imimi makarapiwa chii namemori kuti ndarambwa saka zvovati memori hana kurambwa zvona memori hana kurambwa ndizvo baba isusu tinoti ndizvozvo nekuti hapana chakaratidza kuti aramba nokuti kana mukadzi achiti ndarambwa nemurume anoti kumurume wacho kana usisandine ndipe gupuro rake handiti obva apiwa gupuro apiwa gupuro anosvika naro kuna amai kana kuna atete kana kumunin'ina ndarambwa nemurume gupuro iri ndoda kuti risvike kuna amai risvike kuna baba gupuro rosvika kuna amai amai ini ndadzingwa nemurume kumba ndarambwa gupuro racho iri handiti wahombouka kana mapiwa gupuro remwana musikana amama muchagara naro kamusi mukamuenda naro kuna baba handati ndiuye pano mwana wenyu akarambwa kwaanga akarohwa gupuro racho nderiri baba vanobva vati umbowo vacho ndeupo vati gupuro nderiri handiti tora kuti nyaya iyi inenge yapera kayatwasanuka murume aramba mukadzi gupuro racho ragamuchirwa kana mukadzi akati ndini handichada murume ane kodzero futi yekupa murume gupuro kuti inini zvepano zvandinetsa handichada hangu zvepano otora gupuro rake obva apa murume anoudza imama yake oudza baba kuti inini zvemba handichada ndakunopa murume gupuro obva apa murume gupuro handiti chinova chinhu chisina kuitika futi mapona zvino memori haana kupa mofati gupuro mofati haana kupa memori gupuro zvino imimi sevabereki hamuna chamakagamuchira chekuti nhasi uno tinotaura tichiti vana ava havasi kudanana tagara pamberi pamambo panoda hombowo huripo hunogutsa hwekuti vaviri ava havachadanana zveshuwa zvinogona kubva kuzvichiendawo kana kubva kuzvichiendawo kana zvinhu izvi zvisipo ine handikwanisa kugamuchira kuti vana ava vakarambana nekuti mwana wayauye achiti ndoda kugovewa propati una kugovana propati sei musina kupanana gupuro musina kurambana ipapo tikupanzwisisa iye zvakwari yememori pamberi pegare vanhu vese tiri munhu kuti uyu murume wako uyo ari kuti haana kukuramba iwewo nemagariro wanga wakaita tomboti pamwe ndizvozvo kana kuti ambokudzinga kana kuti akudiwe ndiwakutaura pamberi pedare rineri kuti uri kufunge hauchada uri iwe here neutano hwako nezvawari kuti waimanikidzwa bonde nemunhu akaramba kumurapa nezvese zvawakatitaurira iwe chitaura pamberi pedare rimwe mambo vachinzwa kuti iwewe
uri kuda zvipi kana wangoti hauchada zvongoonza hauchada kwauri hatizivi kuti kudii hatichazivi kuti pamberi pedare rina handizvere baba mwana chekutanga chamunofanira kunzwisisa chekuti dare ramambo basa raro ndiri kuyananisa nekugadzirisa panenge pakaipa handiti ina handifanira kungomhanya ndichisvika ndichitambira kuti musikana atoti nini kuti murume handichada ndifanira kutarisa kuti tsika dzatevedzerwa here handiti ndodzana achitaura panapa kana tsika dzateedzerwa handichakwanisa kuramba nekuti tsika dzateedzerwa asi kana tsika dzisina kuteedzerwa handikwanise kuzvigamuchira futi nekuti mangwana anouya achinditi mambo makatendera kuti tigova nenhumbi nemudzimai wangu tisina kurambana mambo makatyora tsika mhosva yabata ini mambo ndosaka ndikuti chekutanga kupanana gukuru ramunogamuchira imi vabereki marigamuchira ini mambo ndozoziviswa mambo gukuru takarigamuchira vana vapasina imba tochienderera mberi toita sei togovanisa nhumbi vogovana nhumbi dzavo nekuti panenge pasina chi imba hapasina tsika dzateedzera kana iri nhau yeroora tezvana ndovandoya kuzomhangaraka mambo ndauya mukwasha wangu uyu akatora mwana wangu 2015 pa2015 akatora mwana wangu ndakapiwa tsvakarai kuno $60 ndochega chakauya ichocho kubva ipapo vane vana vaviri hapana chakazombouya mushure yanhau yeroora ndapatsanura nyaya mbiri panapa nemafambiro adzinofanira kuita uyu auya achitaura nyaya yeroora anotaura zveroora ndibaba apa papaita nyaya mbiri kapa atanga kutaura kana pandimusikanera achitaura nyaya yekugovana kwete kwemuziyo ndosaka nyaya yatakamanirateja apa inyaya ipi inyaya yekurambana kwavaviri nogovana kwepropati here kana kuti inyaya yeroora iri kubaba pamhanhara kuti ndoda roora kubva kumukwasha wangu saka kana baba vati ndoda roora kubva kumukwasha wangu zvoreva kuti nyaya yekugovewa kwemidziyo haipo handiti ngatinzwisisane kugovana kwemidziyo takutedzera procedure yematauro yekuti mamunoyanisa batezvara kana tataura nyaya yeroora zvoreva nyaya yekugovana kwemidziyo haipo handiti nyaya dzingatirege kudzidhumanisa nokuti inyaya mbiri dzisingadyidzani imi mukati muda roora renyu munomirira mupiwa roora renyu kana mapiwa roora renyu uyo akatadwa mudzimai wake ibasa renyu zvakare kuti muti mwana wenyu dzokera though pane zvatinopenengura zvokuti uyo akati ini ndoda kuti nemurume wangu tisimuke tiende kunorapa mambo ndine simba rekuti ngazviitwe musi wakati mondipa marizavu dzangu kana mandipa marizavu dzangu ndotite zvaraendesai chipatara kana chatati hapana dambudziko rataona riripo marapwa mapora tezvara dzosai mwana kumurume wake handiti kana vaona kuti havasi kuda zvekuti hapasina imba dudziro ndakuratidza ndakuudzai dudziro inotaura kuti hapasina imba chikomana mufati pakaroora kapa rinoenda riini roora ndandagara ndikugadzisa asi kuti magara tichiita maindo anoita kuti panguva inozotoa aiwa wati mudzimai wakubuda izvi zvemagariro echitombosiya nekuti wati kadai wanga une magariro asina kunaka dai usingamude handiti roora manje rini because iyo haungataura kuti anzone mudzimai wagara naye kweteneza usina kuroora aiwa sikuramba akatombounganidza semunhu andingona asati akaenda kubasa vaindikumbira zvecommunity service saka ndikatopedza kuti ndotanga kuenda kubasa ndochiona kuti saka mambo wati rini kusvika muna December kuoni ndagadzirisa vavandifimbira zvecommunity service urikuona kuomba kukaita nyaya yako mungatima uyo akagara kumba kwaroorwa baba vari kuti utanga waroorwa kuti udzokere kumurume iwo uri kuti December paanosvika December futi iwo uchangawo nenda kukumbira kuna baba wavo kuti vambondiregererawo ipapo paachasvika December iwo unokuvaita kuti musikanzwa ikoko kwainde rimwe dambudziko futi uyu paachadzoka anorora futi musipere
arara kuti musipe poita kuzvibhakera paita zvibhakera wodzoka mapurisa pane protection wodobva usungobva ndojera apa nenda kungotora nondokubira ana baba wacho tokwanisa kudzidzisana nawo munzwa zvinotaurwa nemukwasha yanzi kuti kukumbira ana baba pamusoro imamo ndiri mukoma wavo chinoita kuti mukwasha ukumbire gairora tifunge kuti tingabvumira kuti tikugirandi mwana kana ari mumaoko edu huku ikatiza ikaenda kuna mai vayo yaenda novhumba miro kuti ibve pana mai vayo honge gondo riya raenda saka isu kuti tizive kuti gondo raenda ipfuma yedu yatinge takabata ifanira kutaura kamazvaiti iwo zvekuti takaurora muna December ifanira kuti asi uyu kwaagero yanobva kana waroora saka uchazopafambisa sei ndobva atindokumbira kuna nababa ana baba vanenge vachiti uya neroora redu ende roora vatofambira kakuya kwamama ndizvo romambo asi ava ndikutaura chichemo changu kuti izvi zvahandida kubasa kuita korotsi kana basa vacho kuti ndichadzokera ndizoti richiwe here kana kakuchina handingati nindokupai mari yenyu roora renyu kana juni kana tumwe dzemamba handimunhu wamakuenza mandikutaura kuti community service nekubasa vacho ivo vakatondenesa mutemo asi ndozoti richirika ndakuudzwa ndakakwanisa ujiri mutemo mutemo wacho wakandisa mutemo wakandisa mutemo saka inasuchikora mutemo kana usina kuchikora mutemo hausungwe naime unofamba pazvokurangamba potokengana wazi tipe maoko tisecheni vakazvona upizvo chinokusunga mutemo kwete munhu basa rangu richikwe here ndikapedzawo community service ipapa ndakapiwa 9 months newiki pamusoro saka spendi chikonzero isusu takada kuitawo takange tine zvandaitodawo pachikoro pavaridzi vanokushandira takasikovashaya vakafonerwa tapinda muno hamene watakasikuona handisi kuzoti ndevava mambo vadika vakatofonerwa wacho ndiye akatodayira ndicleki vatori kubasa izvozvi munhu wavo vatori kubasa hatisi kuzivi kuti ayakatonga zvakazofamba sei kuti vasazoende kupi kuningi isusu ndofunga zvaingonzi vamangara vaiti folapa ivo asi vatori kubasa vatori kushanda apo nditoni kana kutonosvikapo pamurungu vatori kubasa vatitoshanda kana kireki wacho akatotanga atodayirwa nemurungu wacho mona pandakabuda pachiboje ende wezviro vanhu vakatonichedza kuti unoti munhu kuti nyaya kurengo endero ruchirichi ndoko wakafona ndega ndiri kubasa ndoko wakadairwa ende tatori pamitingi amunonzwa vanopindura iri vanhu vaikati ari pamitingi nevavo kubasa kuratidza kuti izvi hasi kutongoza kuti ndichafonerwa ndakangonzi chimbodzokera kuti tozofonera kuti ndakaudzwa ndipa community service saka kuti ndizive pakuti ndichafonerwa kudzoka kubasa here kana kuti basa racho kutopera iwo vari kuti wakanzwa makafona basa kandiriko gozi varungu ndakabvuchirika varungu vakati uya kunotinzwa nyaya goziisa korarungu ndaifunga kuti pamwe utori mucha tachikutsvaga kuti pamwe wakati gozi ndakana communication andakazomufati kana mudzimai wako uchimbuda chitsvaga mombe mbiri uendese kwatezvara kuti upiwe mudzimai watsvaga mombe dzako mbiri ndodzekutanga wobva wounganidza mari yako yekuroora panguva yako yemuna December wozoenda kunogara pasi nawo mombe dzako mbiri dzaunenge wachadyiwa namambo dzinongobviswa paroora rako asi kuti nhanga nyaya yekuti upiwe mudzimai isa mombe mbiri yapandotokumbirawo mambo pamwe kutoturo ndikasvikawo juni ndikwanisa kuwana vanhu juni haasi kure kure sine masvondo matatu chete atasara nawo kuti tipinde muna juni asi ndokumbira futi pamambo kuti izvi zvinenge zvinokonzeresa kuti bozava kumbona ndatono almost kana 2-3 months yari kugara kundogara saka patikati futi apa ari kukuko aiwa hatingaredu tichita zvokuseka but mwana womunhu ani inanzu handina chandikuseka pambikandokurerutsira kwandiri kuita ikoko kuti kana uchida mudzimai wako unobvisa mombe mbiri wabvisa mombe mbiri munoenda kuchipatara kwamakumbe moenda moongororwa zvapana here dambudziko ramunaro kana maongororwa mudzimai wako anosununguka kuya kumba
kana mukati ngatipinde mumba yemukati mudzimai anopinda akasununguka. Kana ukatonipa mangwana mombe dzako 2 pano ndodzibate zvara, mombe dzako hadzisi kurasika, dzinobviswa paroora rako nekuti musoro uya uchizoroora vanokuchaja zvibinge zvavanochaja kutanga. Pavanosvika pamombe vanobvisa mombe dzako 2. Wabvisa mombe dzako 2 mosimuka maenda kuchipatara kwamakumbi. Chipatara chehurumende choita basa racho chosetifaya kuti pamuri havana dambudziko. Handiti mudzimai tezvara kusimuka wobva wati vana tete perekedzai memori kumurume wake, tezvara vasununguka kudzosera chi kukumba kwako, memori wosununguka kuti ndiri kuenda kumurume wangu takachena. Papa uri kumbira chiya? Wabereki ngawasangongotisiya kuti umboitawo imba yenini mukadzi wangu pasapindiri wabereki. Wewe ukadzamara warowa mukadzi vanopindira. Musoro wako unodziya iwewe. Unenge wakakuvadza munhu. Vanoti wabereki ngavamboziya tigara imba yako nemudzimai wangu uri kuti chii? Akadonha kudenga. Tichimborunga handimoona ipapo tinotagarisana. But iwo manje pakuti tikanetsana mbamwemo mawira vanozoita vabereki vacho, vabereki vangu achitaura wansaidi kutaura kuti vabereki vangu pane zvakawanda zvataurika pano zvamakaita apa. Handiti zvandisiri kutotaura nezvazvo zvakawanda ende zvamataura zvacho kushungurudza. Handiti kana muchiita izvozvo tikakutendera kuti iwe uite zvaunoda namemori unenge uchimushungurudza. Ane kwaakabva nevabereki. Handiti saka the condition yekuti iwewe memori uti mudzimai wangu isa mombe dzako 2 apa, waisa mombe dzako 2 apa, muenda kuchipatara. Maenda kuchipatara chiremba otaura kuti taita ongororo dzedu pamuri havana dambudziko, sunungukai kuenda mumba yemukati. Kubva ipapo wotorako mudzimai wako. Apa tiri kukupa mukana wekuti December wako wataura uye wekuti urikuda unoroora utsvage mari yako zvakakwana. December wako panokwana woenda kwatezvara une pfuma yako wochadya roora rako. Kana wabvisa roora nyangwe nemudzimai wacho unomupa chiremerere unenge uchiziva kuti ndakamuroora. But kana wakabvisa $60 yamunenge yekuti munenge kungonotamba njuga mohwina $60 haana kana chiremerere nazvo wachimuroora. Bvisa chaunobvisa chacho chokuti kuti iwewe mudzimai wako. Kana chisipo ichocho murume woyo imbovhara nekuti hauna kuroora. Zita rekuti mudzimai ndewangu rinouya chete kana waroora. Kana usina kuroora hauna mudzimai. Mukubika mapoto pana mambo ende mambo havatendere izvozvo. Saka mombe dzangu 2 apa muenda kuchipatara kwamakumbe moitwa matest anoitwa kuti uzoti unotora mudzimai. apa mombe 2 mambo ndokumbira ndikatataura ndikatiwana Ukandoona ndatsukunyuka ubva ipapo kandati ukandoona ndatsukunyuka ubva ipapo ndendisisiri mambo. Unowana kutaura Mufati tingaswere. pane vana 2 mombe yomai chaiyo haipo 3 hapana kana chakaenda $60 11 years. Mufati tingaswere mambo atokurerutsira. Mambo atokurerutsira mombe 2 dzinotsvakika. Dzimai vavo tsvaka mombe 2. chiripo ndechekuti uya achibuda haana kana hembe yakatakura. Tisiri kuti kutakura propati handizivi kuti anokwanisa here kunotora hake mbatya dzekuti apfeke. Memori hada hembe. Memori unenge unokwanisa kuenda nani unotora hembe dzako. Hausi kutora hembe dzokuti ndiri kukurambanisa nemurume wako, utora hembe dzokuti uwane chekupfeka uye achibvisa mombe 2 dzandarewa. Vana sekuru varimo nhanani hanzvadzi amai. Amai ipai memori munhu waanoenda naye. Varipo uyu mwari kuseri. Ende ngaaende nemunhu wechirume. Ende munhu wechirume wacho ngaaende nemunhu wechirume wamunoziva imimi. Mangwana ndisazopiwa panapa ndakunzi memori apaya panapa nechikomba chake. Uyi hanzvadzi yake. Saka ndati wamunoziva imimi anozikanwa nababa ndisazopiwa mhosva yekunzi mambo memori akauya nechikomba kuzotora hembe. Nekuti uyu anogona kuzozvitaurawo. Handiti tinoda kuedza kuchenesa zvinhu tisazowana patinopiwa mhosva yekubatirirwa. Handiti
memori waenda hausi kuenda usumbodzana nemidziyo yekuti ndatakura stovhu ndatakura mapoto utora nhumbi dzekuti upfeke nedzevana kana aenda iwe unopinda mumba woona zvirimo handiti musi waunozodzoka uchiti wabvisa mombe dzako mbiri wakudzokera mumba memori anodzoka ana tete wake newe unenge waenda naye woona kuti mudziyo wakaona iye iripo here sezvainge iri kana paine midziyo inenge yabuda ipapo imhosva hapana chinobuda mumba imomo memori asingazivi handiti wandowaona vari kuyana memori sazotanga uzotiti ye zvazenge zvazvo nekuti mambo takaende susu abuda mimbe 1 tichiti handizive kugarisana kwavanoita pamba pacho kubvira kuna mai uya haatogara nemakiwi aitonzi anogara namwene aitonyima patakenda nemupurisa wokuchinamhora akanokinirwa dho akuda kuti unotorerwa hembe kuti achitotambidzwa asi mumba make saka tiri kuti isusu zviva zvangotsarutswa kuti pachazoenda akwanisa kunge achipindawo semumba make sekutaura kwamunokuita mambo kuti nditauro zvakamboitika nonga mambo watotsanangura zvapera zvesezvo kukasika kuunza mombe kwamufati kwakumufati kukasika unza mombe kukasika kuti adzimai waite se vauye ita kuti ukasika kudzokera nemhuri yani nemhuri yako hembe vasiya vatora hembe dzavo vachava nehanzvadzi yavo hanzvadzi yavo iona zvirimo nevochimoriradzawo handiti zvobatsira mangwana kuti vasazoti mamune chakati mamuchamuonesana zvinhu pavanodzoka una zvinhu zvavo zvakaita se zvakakwana ani ndokutonga kwakona mambo ndokupera vaitwa amenemi kana nababa makasununguka igonimutura muripo hapana zvinhu baba havaende papo haana kuroora kwayo chiko nemimimi vanamai chii nemimi ana amai mimi kana ukatenda nhamo ava nekodzero yekusaenda munonidzwa ndochichiona ichocho vanenge vachitaura kuenda kupi kwavanenge vachienda ava havateere memori kunyange zvodii hanzvadzi dzeimimimi ndozinoteera memori kwete kuti mutume baba kuti teera mwanasikana vachiteera kupi ko baba vanobata demo vakapaza demo uyo nemusoro iwewo by 27 June mombe dzangu mbiri ndodzida kubva nhasi kana wauya nadzo kana kwanipa mangwana zvakanaka asi latest 27 June mombe mbiri ndodzida kana waona imwe unoudza kana ukaiona mangwana kana ikaona muse Friday yakawana chingaiwe asi 27 June mombe dzangu mbiri dzofanira dzaapo ende zvekuchipatara zvezvi ndo condition yekuti memori adzoke kumba izvozvo zvinoitwa nanasekuru vake iwe nemurume wako memori newe murume wako ndinotoona muchienda chipatara kwamakumbi ndobasa rava ofisi ino inenge yakavhurwa unouya wacho wabvunza vanokuudza mazvita ndatenda tinotenda mufati masona memori Friday.